Asi chaintroducer andinoti cluster topics, and our first cluster topic is going to be numbers. Saka ndinoti cluster topics kubata a particular topic, example numbers, toibata kubva kuform 1 kusvikira kuform 4. Saka patopic yedu yemanumbers tichadiscussa 11 chapters. Our main course reader is going to be the New General Mathematics. Vapa book 1 nobata book 4. Asi tichashandisa focus on mathematics paramwe matopics, tichashandisa zvakare past examination papers as ZIMSEC, Zimbabwe Schools Examination Council, for practice. So for today's class, which is our topic number 1, cluster topics edu tichashanda ne New General Mathematics 1. For future reference tichangoriti NGM 1, and topic yatichaita it's chapter 1, number systems. Our subtopic nasi it's counting. Toda discuss pamusoro counting. So what we have to understand about counting is tikatarisa the origin of mathematics, the heart of mathematics, kuvamba kana kutanga kwemasvomo kunoonekwa pacounting. Tikada kuconsider zvakanaka tikatarisa all the languages which are in the world. I do not know the particular number of the languages in the world, but I know kuti muno muZimbabwe tine around 16 officially recognized languages. South Africa vane around 18 officially recognized languages. Mu DRC, the Democratic Republic of Congo, vane around 150. Nigeria kune more than 200. Saka Africa alone we actually have maybe 1,000 languages. That would be the average. Tikazontarisa kuAsia, tikanotarisa kuEurope, tikatarisa in the Americas, we're going to discover one thing very common about all my human languages. Almost all human languages we have numbers. In particular, what are called natural numbers. And tikachitaura pamusoro natural numbers, these are the numbers which are used for counting. Sangatipei muenzaniso wemufudzi wemombe. Tisati tapa muenzaniso wemufudzi wemombe, tofanira kuandastenda zvakare kuti pamoyo, pamongo, pamavambo emasvomo, people started counting. When people started to count and when people started to measure, that is the origin or the origin story of mathematics. But kuverenga uku tofanira kunzwisisa zvakare kuti vanhu kubva kudhara, times immemorial, times which are prehistoric, nekuti recorded history it's around 6,000 years, and kana kuti history yatiinayo mumarecords, history yakanyorwa, passed down through oral tradition, that history covers at least 6,000 years of human existence. Saka in prehistoric times, in times immemorial, vanhu pavaidzidza kukaunda vaishandisa zvigumwe. And saka mukushandiswa kwezvigumwe uku tauda kuchipinza manje example yemufudzi wemombe. Mufudzi wemombe uyu ari kwabocha, ari muZimbabwe, haana too much of formalized education. Ngatiti akagumira kuprimary
akaenda akasvika pagrade 3 akashayirwa mari okutotanga kutsvagirwa basa rekuti afudze mombe. Saka mufudzi wemombe uyu manje ngatiti ndeuyu, but on my drawing ndiye mufudzi wedu wemombe. Ane mombe ngani? Ine mombe 23 mudanga make. Saka kuti azive kuti mombe hadzina kurasika paanobva kunofudza manheru, kwakuvira, akudzokera nemombe kudanga, kuti azive kuti mombe hadzina kurasika, anoinventa a way of counting and saka ngatiti ane 2 nzira dzaanoverenga nadzo. So nzira yedu yekutanga tichaiti method 1 anoshandisa yavanoti chi? Tally system. Saka kuti azive kuti mombe dzake dzakakwana, anoverenga neruoko rumwe chete. Anoziva kuti akaverenga ka4 achazoverenga ka3 kuti aone kuti mombe dzake dzakakwana here. Saka zvazvoreva ndezvekuti pakuverenga kwachaita achati 1 2 3 4 5 kutoziva kuti first set yadi yakwana, and by so doing ari kushandisa chi? Ruoko rumwe chete. Overenga zvakare 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Then kana averenga ka4 ma5 aya, then achabva azoti chi? 1 2 3. Oziva kuti mombe dzangu nhasi dzakakwana. Ngatiti futi azoona kuti asi kuverenga ka4 ndichiverenga ma5 5 kunonditorera nguva, kana kuti azoti chenjerei zvishoma kuti ko ndikangoverenga ka2 ari ma10 shandisa maoko ese ari maviri, kuti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ndodaro zvakare kechi2 ndozongoverenga 3. So panapa anenge akuti chi? Anenge akuti akushandisa manje yavanoti denary system and kureva kuti panapa akuverenga chi? Mombe 10, overenga zvakare dzimwe 10, ozoverenga ngani? ka3. Saka aya atori masystems of counting anoshandisa zvigumwe. Tatoona kuti imwe inonzi tally system, tatoona kuti imwe inonzi denary system. But chiri common pamasystems aya chichatibatsira kuintroduce anonzi manumber bases ndechekuti pamethod 1 panapa akasvika pa5 achabva amira kureva kuti akati 1 2 3 4 5 then pause otangidza again, kureva kuti maximum yaari kuverenga at one go it's chi? It's 5. Yet panapa tikatarisa zvakare tichaona kuti akasvika pa10 achabva amira otangidza zvakare kuverenga. Saka system iyi manje panapa tinenge tichiti ari kushandisa chi? A base of 5. Then panapa tiri kuti ari kushandisa chi? A base of 10. That's the difference here. Saka this actually introduces atinoti manumber bases. Then mukatarisisa muchaona zvakare zvakakosha kunzwisisa kuti base 10 ndiyo inoshandiswa internationally, and in English ngatiti in Arabia, because manumbers atinoshandisa anonzi ma-Arabic numerals and we were given these numbers by the Arabs. Tikada kuverenga kuti 1 until 10 andika chazoti from 10 to 20. So it's 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. From there we start again 11 12 13 until 20. So you can actually feel with the numbers which we actually use, or the number system, or the system of counting which we use is base 10. Kureva kuti tichiri kuprimary tisati tauya kuform 1 pataidzidziswa kuadda, kusubtracta, kumultiplya nekudivida, especially pakuadda nekusubtracta taishandisa base 10. And pachaita panumber bases we are going to demonstrate it kuti munyatsokuona kuti chokwadi taishandisa base 10.
So this is what we have to learn as we introduce the concepts of counting. Tiendai to our next subheading, which is so our next subheading is going to be other bases of counting 7, 60 and 24. I want you to remember kuti discuss about manumber bases, pataona kuti mufudzi wedu wemombe anogona kushandisa base 5 kana iri tally system, anogona kushandisa base 10 kana iri denary system. Tataura isusu kuti chinonzi number base limit yatinozvipa in one count. Saka using that principle manje mukatarisa muchaona kuti, for example, the base 7 and here kutaura pamusoro pebase 7 and chinokasika kuuya in mind is the week. Totaura isusu tichiti a week has 7 days. A week has 7 days. Kureva kuti when we are counting days, tichigrupa madays edu into weeks. The moment yatinosvika paday number 7, tichava tatoti we already have 1 week, then we totangidza count again. And the moment yatosvika pa the next number 7, toti we now have 2 weeks, then totangidza again. Kureva kuti our system of time, when it comes to grouping days into weeks, it's a base 7 system. Let us now look at 60. Saka pata kutaura pamusoro pebase 60. Ichiri patime, what comes to mind? Patikataura kuti base 60, a minute comes to mind. You can also talk about the hour. When we want to group seconds into minutes, we count to 60, then we start counting again. Kureva kuti 60 is now a limit, as was 7 panapa when we were grouping days in terms of weeks. So panapa we're grouping days in terms of weeks. Panapa we are grouping seconds in terms of minutes and also grouping minutes in terms of hours. So this is now a base 60 system. What about tichiri patime base 24? Chii chatinacho kutime chekuti kana takasvika pa24 we stop our counting and start counting again? Thinking process is the day. This happens when we are grouping hours into days. Mapaona? Saka naturally ndo amwe mabase atinoshandisa, especially kutime. Taona kuti here weeks it's a measure of time, minutes and hours a measure of time, days a measure of time. Kureva kuti a natural example yatiinayo where we use other bases, it's actually time. Other than base 10, which is internationally used, and our system of numbering, it's actually the base 10 system. Because the moment yatinosvika pa 10, we start counting again. And when we do our subtraction and addition, which we are going to prove when we do number bases, chaona kuti actually we use base number 10. Saka taunderstand kuti time inotipa mabases akati siyanei. Kana tichibva kumadays tichienda kumaweeks ibase 7, tichibva kumaseconds tichienda kumaminutes, kana tichibva kumaminutes tichienda kumahours base 60, then tichibva kumahours tichienda kumadays ibase 24. Ngatichidemonstrate this knowledge using 5 examples which are found in the New General Mathematics book 1. Saka iyi ndiyo example yedu number 1. Iri kuti find the total of 1 week 5 days, 6 days and 3 weeks 4 days. A, give your answer in weeks and days, then B iri kuti in days. Saka tinoiweka sei? Icharatidza kuti aya ndo maweeks, column yemaweeks, then column yema days. And
Saka taudzwa kuti find the total of 1 week 5 days. Kureva kuti pana painenge iri 1, 5 and pana painenge ingori 6. Then apa zvanzi and 3 weeks 4 days. Kureva kuti inenge iri 3, then 4. You're going to add since zvanzi the total. Saka pakuedha kwedu zvatichaita manje ndeizvi kuti tichati 5 plus 6 ndi11, 11 plus 4 ndi15, then 15 yedu toinyora pana pasi panapa handika, then panapa tobva tazoti 1 plus 3 tichawana 4. Kuroti answer yedu it's 4 weeks 15 days. But isusu we already know, and tokunonyora panapa kuti since 1 week is equal to 7 days. Saka 1 week toziva kuti 1 week rine 7 days. Ko 15 days anenge ari maweeks mangani. Saka kuti tizive kuti 15 days maweeks mangani, tinenge takuti 15 days divided by 7. Ngatidai so kuti tizame kunzwisisa nemhaka yaitati 15 divided by 7. Tese tinoziva kuti 2 weeks i14 days. But kuri kuti tabvunzwa manje kuti ko mu14 days mune maweeks mangani, handi tinoti 14 divided by 7 towana 2. Saka it's the same logic. Kana isusu tichiziva kuti 1 week rine 7 days, zvazongoreva ndezvekuti 15 days tofanirwa kuti 7 divided by actually 15 divided by 7. Saka panapa tichanyora answer yedu takadai so 2 into 7, that is 2. Then asi toziva kuti 2 inopinda, toziva kuti 7 into 15 inopinda twice, because 7 times 2 ndi 14. Kureva kuti panapa remainder yedu anenge ari 1. Zvazviri kureva ndezvekuti in 15 days and we have 2 weeks 1 day. We have 2 weeks 1 day. Saka zvatichaita manje ndezvekuti since taona panapa kuti it's 4 weeks 15 days, takuedda these 2 weeks kuna 4 kuti tiwane 6, then kunokwa kusara kuina 1. Saka our answer is going to be 6 weeks 1 day. Tazviita sei? Takonvheta kunoko 15 days, because 15 days dziri pamusoro pe7 days, of which 7 days ndo 1 week. Saka patakonvheta 15 days dzatipa 2 weeks and 1 day. Kureva kuti kuno kuchasara tine this 1 day, then we add these 2 kuna 4 watawana pataedha pekutanga to get our answer as 6 weeks 1 day. Iyi ndo yanga iri part A yequestion yedu. Then part B yati tinofanirwa kunyora only in days. Our answer should be in days. Kureva kuti we need to find out kuti 6 weeks 1 day zviri equal to how many days. And saka we know kuti 1 week is 7 days. Kureva kuti kana tida kuconverta 6 weeks to days, tichati 6 times 7. So here it's 6 times 7 adding 1. Again tishandise example yedu ye2 weeks. Tichazozviona patichaita algebra kuti relatability yakakosha, because algebra it's introducing a new concept altogether. Tinongobvira takashandisa ma-letters and x, y, z, a, b, beta, alpha. Tinongobvira takashandisa ma-letters to represent numbers kubva kugrade 0 kusvika grade 7. Kureva kuti algebra is going to be a completely new concept. Saka since iri completely new concept, relatability tichazodzidza more pachiintroduce algebra, it's very important. Saka panapa we are relating our knowledge yekuziva kuti 14 days i2 weeks. Knowledge iyoyo yakatiri kushandisa kuziva kuti kana chiconverta kubva kuma-weeks chichiendesa kuma-days tinoita sei. Saka 2 weeks i14 days. 14 taiwana sei? That is 2 times 7. Kureva kuti kana tichiconverta kubva kuma-weeks tichiendesa kuma-days, kana tichibva kuma-weeks tichienda kuma-days, tichati times 7.
Asi kana tichibvawo kuma-days tichienda kuma-weeks tichati divided by 7. Saka ndozvaradzidza so far. Back to our question. 6 times 7 ndeyani? Ndi42 and saka panapa i42 plus 1 zvichatipa chi 43 days. So this is our solution to example 1 in New General Mathematics book 1. But I say example 2. Example 2 yakati today is Wednesday. What day of the week will it be in 160 days in time? Or in 160 days time? So kuanza question iyi chine zvinhu zvatofanirwa kuziva. Chinhu chekutanga chatofanirwa kuziva ndechekuti mu1 week mune 7 days. Because kana tichiconverta from weeks, actually from days to weeks, it's a base 7 system sezvataratidza initially. So since 1 week iri 7 days, tofanirwa kuziva zvakare kuti kubva kuMonday unobata Monday panenge paine chi? Panenge paine 7 days. Saka kubva pa a particular day of the week kunobata the same day of the week pane 7 days. And from Monday to Monday is 7 days, Tuesday to Tuesday, Sunday to Sunday, Saturday to Sunday, Friday to Friday, whatever day of the week. Kana chingobva pa that day tichienda pa the same day, that period has 7 days. Taziva izvi manje. Saka tichiziva information yekuti 1 week rine 7 days uye kubva paMonday kusvika paMonday or kubva from a particular day to another particular day pane 7 days. Information ichashandisa like this in answering example 2. Today is Wednesday. Saka kaya panapa tikati today. So today it's Wednesday and then question yedu iri kuti what day of the week will it be in 160 days time? So we need to find the number of weeks in 160 days time. So what is the number of weeks in 160 days time? Remember, kana tichibva kuma days tichidaenda kuma weeks, we divide by 7. So it's 160 divided by 7. 7 into 7 is 1. 7 into 16, that is 2. Remember chi? 15, 16, remember 2 again. 7 into 20. 7, 14, is 2. Remember. So chat 14, 20, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Remainder 6. Saka answer yedu panapa inenge iri 22 weeks, 6 days. Tichishandisa this fact, zvoreva kuti tichati Wednesday to Wednesday, Wednesday to Wednesday tichiramba tichidaro for 22 weeks. So remainder iyi ndo yakanyanya kukosha panapa. Because tinenge tichiti basically tiri kuti add 6 days to Wednesday. And add 6 days to Wednesday. Zvazvoreva kuti the day of the week is going to be Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Kureva kuti our final answer ita kuti the day of the week. Therefore the day of the week will be Tuesday. Tuesday I wanna say tatora remainder yataweka panapa, which is 6 days. Tika add 6 days to Wednesday. So it became Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. That is the answer we got. Saka, now let us go on to example number 3. Example number 3, iri kuti you find the number of seconds in 3 minutes 49 seconds.
So chatofanira kutanga taziva irelationship yemaseconds nemaminutes kuti in 1 minute and we do have 60 seconds. Mu1 minute tine 60 seconds. Saka togona kunyora zvakare yatinoti conversion chain. Conversion chain. Saka kana tichiconstructa conversion chain yedu, tichazodzidza kuti tinozviita sei proportionally, tichaita topic yeproportion. Whilst we are doing this cluster topic of numbers, tichazoita proportion, rate and ratio. But so far let us introduce now here inonzi conversion chain. Saka kana uchiita conversion chain unofanira kushandisa relatability kureva kuti what you already know. Saka ngatiti we have 2 minutes and isusu tese tinoziva kuti 2 minutes i120 seconds. Tadziwana sei kana kuti taziva sei kuti 2 minutes i120 seconds zvataita tamultiply nani ma60 kureva kuti 2 times 60 yatipa 120 seconds. Zvazviri kureva paconversion chain yedu ndezvekuti kana tichibva kuma-minutes tichienda kuma-seconds tichamultiply panapa na60. Saka conversion yekubva kuma-minutes tichienda kuma-seconds, we multiply the number of minutes by 60. Okay, podeno tanga takapiwa iri 120 seconds. We know what 120 seconds is 2 minutes. But 2 minutes tadziwana sei? Tadivide nani? Na60. Zvazviri kureva ndezvekuti converting back from seconds to minutes, we divide by 60. So this is what I call, or in mathematics we call, the conversion chain. Saka we know as a matter of fact with 1 minute is 60 seconds. Nemhaka ye 1 minute is 60 seconds, ask the inventors of time. But we know that when we are converting from seconds to minutes, it's actually a base 60 system. Saka question yedu example number 3 iri kuda kuti tiwane the number of seconds in 3 minutes 49 seconds. Kureva kuti 3 minutes 49 seconds iri equal to chi. Toya pa conversion chain. Toti panapa tiruda kubvisa 3 kana kuconverta 3 minutes is into seconds. Saka this is the movement from minutes to seconds. We multiply by 60. Kureva kuti tichati 3 times 60. Then we add chi 49 seconds. What you should learn now is paper 1 haina calculator. Kureva kuti ma calculations ese aunoita uchatomaitira pa rough paper. And kana tichiri maform 1 hatitotenderwi macalculator. Macalculator tichazomaona pa form 3. The same happened grade 1 negrade 2 negrade 3 in some schools. Takasingashandisi mapen taizomaona grade 4 or grade 3. Saka we should already practice tichida kucalculate kuti 3 times 60 ndiyani. To avoid unnecessary arithmetic errors, chitocalculate hama yangu. 3 times 0 ndi 0. 3 times 6 ndiyani, 6 to of 18. Kureva kuti panapa inenge iri 180. Saka we now have 180 plus 49. 180 plus 49 ndiyani? Rough paper kwedu ichati 180 plus 49. 0 plus 99, then 8, 9, 10, 11, 12. 1 panapa. Rot ya 229. Saka 229 seconds. We have 229 seconds in 3 minutes 49 seconds. So this is going to be our example number 3. Of particular importance is the conversion chain. Example number 4. Add the following times together. Give the answer in hours and minutes.
tichaita zvataita paexample number 1, but this time tinenge tiine column yema-hours necolumn yema-minutes. Saka we are going to be adding 3 hours 40 minutes kuda kuti 340, then toedda zvakare 225, then 28, then 135. Saka tanzi tite give the answer in hours and minutes like this. Then we are going to add here. Tichati 5 plus 5 ndi 10 plus 8 ndi 18. Kureva kuti panapa tinenge tina 8 carry 1. Tichati 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kureva tina 128 minutes. Then kuma hours kwedu is just 3 plus 2, which is 5 plus 1, which is also 6. Saka tasangana in the same dilemma as in example number 1 kuti kuexample number 1 tanga tiine ma-days 15 akawanda kudarika 7, which is the number of days in a week. Kunoku tine 128 minutes. 128 is more than 60 minutes, which is the number of minutes in an hour. Saka tichandochisa again our conversion chain. And panapa tichashandisa katiti 120 minutes. Saka 120 minutes tinoziva kuti it's 2 hours and but taziva sei kuti it's 2 hours. Kuna 120 tadivhaidha na60. Kureva iko kuti kana tichibvisa kuma minutes tichiendesa kuma hours. Right, to avoid confusion ngati ite in this way. 2 hours tinoita sei kuti tidzokere kunoku. Ngatiti tatanga tina 2 hours. We know that 2 hours is 120 minutes. But ku 2 hours tamultiply na 60. Saka izvi tazviitira kuti titange inenge yakakura. Kureva kuti ma-hours edu kana achienda kuma-minutes achamultiply na60, asi kana ma-minutes akuconvertwa back to hours achadivhaidha na60. This is our conversion chain. Kureva kuti we need to convert 128 minutes kuisa kuma-hours. How do we do that? We are going to divide 128 with 60. Saka panapa togona kuuya toti consider 128 minutes. And then this will be equal to 128 divided by 60 hours. Because converting from 128 minutes to hours we divide by 60. Sangatite division yedu. Takatarisa panapa tichaona kuti tichishandisa information yataona panapa. You can do division yekutanga tambo reducer to lower terms, etc. But 60 inopinda ka 2 muna 128 ichisiya remainder ya 8. Inosiya remainder ya 8 because 60 times 60 ndi 120. Kureva kuti 60 inopinda ka 2 muna 128 ichisiya remainder ya 8. Saka panapa tana 8. But 60 yapinda ka 2 muna 128. Kureva kuti kuna 6 chaedda 2. 6, 7, 8. Our answer is going to be 8 hours, 8 minutes. Example number 5 iri kuti find the difference between 6 days, 3 hours and 13 hours. So we are going to represent a column of days, and also a column of hours. Saka the difference ku subtractor, saka we have 6, 3 panapa, subtracting 13. What I saw. So tikati 3 minus 13, it can't. Tubva primary, remember tuma form 1. Look, it can't. Because iyi topic yekutanga sataita ma directed numbers and
saka hatizivi kuti 3 minus 30 ndi minus 10, saka ngatiti it can't. So what do we do? What we do is we are going to borrow a day from here. Panapa tichasara tine 5 days, then panapa tichaedda 24, because remember we have 24 hours in a day. This everyone knows. Saka tika 24, 25, 26, 27, panapa tanani 27. So tangoita panapa nzvokuti taita rewrite 6 days 3 hours differently. Kuma days tabvisa 1 day kasara ne5, kuma hours kanowedzera 24 dzatatora uku kasara tine 27. Let us demonstrate what we did here. Tanga tine 6 days 3 hours, asi isusu tainyora as 5 days 27 hours. Tichishandisa mamethods atatodzidza kudhara kana tichida kuconverta hours into days, and zvoreva kuti we are going to divide with 24 panapa. Saka tikadivhaida na24 panapa, we know kuti 24 of course inopinda ka1 na27, remainder 3. 1 iyi tikazoedha kumadays ichadzokera ku6 days 3 hours. Saka ndozvataita, we just rewrote intelligibly so. Saka taana 27 minus 13, of which 27 minus 13, even isusu tubva kuprimary, we know that 27 minus 13 it can, because 7 minus 3 ndiani ndi4, chati 4 5 6 7, saka ndi4 panapa, ndi4 handi, then 2 minus 1 ndiani ndi1, then 5 minus 0 ndi5. Since 14 uyu iri within the expected range because it's less than 24, zvoreva kuti our answer is correct as 5 days 14 hours. So these are the 5 examples which we have in our course reader, New General Mathematics Book 1. We are going to be doing all the examples which are provided by the book. As my exercises, tichaita ekuselector. Saka now I'm going to give you your homework. If you want solutions of the homework, you have to watch the next video which we upload. But you should not deceive yourself. Do the homework. Actually, go through the working. Then also zvimakira against my solutions aticha provider in our next production. So this is going to be the homework which you are going to do. Remember, our course reader is New General Mathematics 1. Then you should actually go to exercise 1B. By exercise 1B, New General Mathematics, tokuda kuti muite number 2, number 3, that muite 4C, 4D, that muite 5B, 5B, 6C, 7C, 8C, 8F, mozopedzisira na 9D. So this is going to be your exercise with 10 questions: 2, 3, 4C, 4D, 5B, 6C, 7C, 8C, 8F, and 9D. If you have any questions per this lesson rataita, what I advise is ask the question in the comment section. Of course, we are too small. Kureva kuti I'm going to be attending to every question which is going to be asked in the comment section. It's best advised kuisa a time stamp. Kureva kuidentify kuti pausinonzwisisa ndepapi, unongonyora time yacho. Maybe hauna kunzwisisa zvatsanangurwa pa 5 minutes 36 seconds. Unonyora seizvozvo, wonyora concept yacho yasina kunzwisisa. Maybe it's conversion chain, maybe inhau yemabase, chii chinombonzi denary system, ko tally system inoshanda sei, ko example yemufudzi wemombe yambofamba sei. Whatever questions you have, I'm going to be honored to attend to them.
But this concludes our first lesson of the cluster topic numbers. We are going to be going through 11 topics distributed from book 1, the new general mathematics, to book number 4. So this cluster is going to be helping all those who are preparing for their exams. With this, I thank you.